Hakuna mari. Mari hakuna, tutotambura zvisingaite zvokutoti unenge uchiedza kuti kudai ndawana zvokuti ndowana kana rubatsiro kana rwemari kuti for start business kana tawana hedu mari totosiyana nezvatiri kuita izvi totengoseta nezvekuita zvokuita but apa takaomerwa unenge uchingoti uri kuzviita hako but hazvina zvazviri kubatsira kana mhuri dzenyu dzichingotambura muzimba. Mari munochaja mari? Hapana kana munhu wana watomuti ndoda $5 anotokutaurira kuti handina. Saka muzosvika pakutambira mari? Hapana kana dhora kuti unongowana unotenga mavheji nematomatoes ungoti nhasi vana vangu vanowana kuita sei kurarama bhozi seni hangu ndine vana 3 saizvozvi this year ndine form 4 anenge atoda registration ndine grade 7 negrade 1 saka zvinenge zvakatooma. Kondikaiva nechibage changu ndochatotokugamuchira bhozi hatina start hatina chokuita ka ndomba tutorarama tendichitongoti mazviita ini totongoombera kuti mazviita tatowanawo unogaisa hedu kana watisirawo nebhagidre nedhora rekuchigara. Pane zvamanotida kutaura mati? Andandichitaura hangu pakuti vazhinji vachiona mwana ugona ngosiya kuti ndiri kudzoka adzoke ndingatori nechibage toti aiwa atori right bcause anenge ati ndiri kudzoka anenge aita sei fanakurai anenge achitonyepa adzoke atobuda pabuda atobuda zvatovharana kumunoita musati mobhadharana sei motanga mabhadha bhora kana kuti mokwanisa kutenderana kuti kuti ndinokupa kana tapedza but asi munochizivana zvenyu pamene client yenyu yamunoziva kuti ndozoenda kashoma kuwana client yekuziva wezi mwana ngouyo zvokuti masangano kusangana kwataita totaisenyu inini zvangu seni zvakaipa kuti ndanditori nemurume tibva tasiyana nemurume saka unondosvikarira ndenga saka basa chairo kuti ndiwane mari handina saka ndikutotarisirawo kuti kana ndikawanawo kubatsirikana ndikawana mari yestart ndinokwanisa kuita sei kurarama zvakanaka ndichizviitira mabasa emaoko nokuti izvi zvesex worker izvi hazvisi kubhadhara. Zvemumba zvinonetsa because zvinonetsa fana ngurai ipapo pakunetsa kwacho basa remumba rinonetsa vazhinji vacho havabhadhari unogona kushanda 4-5 months usina kupiwa mari apa une vana vadaenda kuchikoro vada kudya wopedza mwedzi yakawanda uchishandira munhu for free saka wazongonako kuti pamwe ndikadai tikonawo kana dhora but still hapana saka chatirinyanyochema nacho isusu kunoku tikuchema kuti detawana mari yestart toita mabhizinesi kana unohodha kuti tibatsirikane otherwise zvese izvi tinokwanisa kuita sei kusiyana nazvo munozvishandira kwahodha huku kwahodha kana hembe tinokwanisa kuita sei kusimuka. Kana yechikwereti zvaye mari yekuti totaurirwa kuti munenge muchibhadhara sei mari yechikwereti kana kupuwa yenyu mari wechikwereti ungobatsirana nemari ungonza mosiya madetails yenyu pamari atakupai 200 ne20% pakatoti 2 months kana 3 months mopota yenyu muchibhadhara hafu tinowana kuchengeta mhuri dzedu zvakanaka zvisina kana dambudziko zvisingatiise panjodzi nokuti izvi zvinotiisa panjodzi zisingaiti asi kuti kana ndiviseni hangu handiite zvovozi sinzi murume wangu afaka ndaingoita zvekutengesa ndo zvandaikwanisa kuchengeta nazvo mhuri asi nenyaya yekuti ndakazosvika pakushandisa mari yachona yese especially necovid paikatanga saka iko zvino zvapana kuti ndichiwana futi start yekuti ndidzokere kubhodha kandi wanochengeta mhuri hapana saka wangorarama zvongokiyakiya kuti wawana 5 bondi 50 bondi ungoto ameno chero ndawana ubikira wana kana ndawana ukangira wana mapututu aende kuchikoro ndo mararamiro achona atendoita saka asi pane imwe mafundi ndikazofonera kuti ndichida kuti ndiuye kumba
kana ndine gonyeti rangu amuye ndakupai mari yestat. Aiwa izvozvo mukandiona munofanira kundikona patime munofanira kutaura neni monibvunza kuti kona wako wakuitei wozi isi dambudziko redu zvikuru sei zvatinyanya kuchemera tikuda rubatsiro kana tabatsiro yedu hatinei nokuti tiri kupiwa zvokupiwa zvemahara even tikapiwa mari yechikwereti yachona tonzi mobhadhara sei zvatonzi vamwe vanokwanisa kubatsirwa vayo kuti mopota muchibhadhara mari yenyu painterest yenyu mwedzi yedu toda 6 months here paperiod yekubhadhara chikwereti izvozvo zvikuru sei ndo zvatirinyanya kuchema nazvo vasikana vose vari panapa titori panguva yakaoma. Mambotsanangura muchiti mune vana vacho vanenge vati kurei vanoziva here kuti mama ndo basa ravanoita? Sevangu inini hapana kana mumwe chete anoziva kuti ndo zvavanoita. Vanotongoziva kuti mama nhasi tiri kutakura kuchikoro, mama school fees tiri kudzingwa, tanzi mangwana tiri kudzingwa. Mama zvati havatozivi kuti mama anobuda kana kuti vanoita sei. Pamunobuda vanenge vachiti mama vari kuenda kupi manheru ese? Havatozivi vose vanenge vaine rumu yavo inde ndiri mangu saka havana kana chokuziva kana kuziva kuti mama wabuda kana kuti vazofamba sei zvafamba sei havana chavanoziva. Hakuna maclients anouya kumbai? Aiwa pambarisoda vose pane vana ndo disturb vana. Vose vana vakazoona kuti nhasi ndaunza John pamba mangwana pana Peter pana ndenda kutokanganisa kuti muri pamba. Mambotaura imimi kuti makutambira yatinoti barter trade chibage kana huku kana chii. Pamunombochaja mari pape iri mari antimunoti round $5 is equivalent to 1 round. Saka bage trade chibage iri equivalent to round. Hapana, bagi trade bagi kwezvino zvamwe waita 3 years kana 4. Ukatoona ari kutaura zve5 anenge achitorema. Okay. So bucket one round. Interview vari kuserukwa. Kana madhava pakutaura izvi. Hakuna chikomba chinokupa mari wachiradzika musango. Chikomba chiri kutoenda mugumbezi rimwe chete namai vako nevana vako. Ipapo paunenge uri ipapo. Saka zvinhu izvi zviri kutonetsa, tiri kuda rubatsiro rwakasimba. Ende 7 o'clock polisi inenge yakurowa. Inokurowa zvokuti wega unonyatsofunga kuti zvinhu zvakaoma. Tiri kurohwa nepolisi. Apa tiri kutsvaga kwekuti tione kuraramisa mhuri dzacho. Ndorasa here vana, ndoita sei? Saka ipapa tiri kutoda rubatsiro rwakasimba nekuti tatambudzika. Hatina zvatinokwanisa kuti tiite, mabasa acho chaiwo hasi kuwanika. Ndawana basa munhu anokuudza ndine $10 per month. Sandozoona kuti swipe yangu ndinayo isingadi kana kuti ndinondoregister beta ndine swipe. Nokuti kana wanditi $10 per month ndinemba wana wacho iwawo zvekutaura zvekudzanza hawana haufaniri kuziva. Ndiri kuloja 1 room. Room yacho ita $15 kana $10. Ini ndiri kuwana 50 cents munhu andikechera mari yekuti ndidye sadza ipwa sadza kadiki newana ndinorarama sei. Room ndeimwe chete hakuna ane 2 rooms. Tine marumu 1 ndo mune mwana imomo ndo mune bhutsu ndo mune pendi ndo mune zvese makondomu iyaye vana vachikora vachifurika. Saka hapana munhu ari kuenda kusana orara nechikomba ichona. Chikomba chiri kutoyamba chero chikanditi masikati ndisina chikafuka ndiri kutoti vana chimbondipai mukana. Vana vari kutoziva kuti mumba ndo zvinyaya ida kutoitika mumba. Ende vana vatokura zvekuti unotonzwa kachidaidza panext door kana baba namai vakarongeka kachitorioneka panext door kuti rega ndimbodye zviri kushandirwa namai vangu usiku. Zviri kutoitika, zvinhu zviri kutoitika. Gumbeze pamwe ndine 2 handisokwanisa kutenga magumbeze andinokwanisa kuti ndifuge nemhuri. Nenyaya yekuti ndiri kushaya. Handina ari kundibatsira. Zvinhu zvizhinji zviri kukonzereswa nekunge varume vedu isusu vakashaya. Ndozodzokera panyaya yekuti chirwere. Hazvisi kupera zvirwere nekuti murume chaiye anoziva kuti ndine mari yangu $5 iwe uri kuigogoma kuti ndaiwana 5 musoro wemurungu anokuti ndakuda kurara newe ndisina kuprotecta. Kuti ini ndisiya mari ichienda nekuti ndatadza kuprotecta hazvisi kuita mari ndikuida. Saka chirwere chamutaura nezvacho ichi chikutoda nevamwe varume wacho kuti vauye papi kuti ndo vanotikecha isusu. Kana ivo vantarapwa inini mangwana acho ane $10 inini handina chekudzivirira ati handisi kuda protecta inini mari mba handina 2 days vana vari kuchema nenzara ndinopedzisira ndangovhura futi makumbo acho ndotoitwa zvakadaro. Ndapedza. Ndikumbira kubvunza mune ringi here? Ndebasa. Tokumira kuti mutsanangure nyaya yeringi kuti inoshanda sei? Haizi ringi yekuti mushanda yangu.
Epana ngachita nyaya iri kuitika panyanze ndaisanzeye mapurisa mwazosvamisa sei mapurisa tozona mwanga uchisungwa vanhu vasungwa mungwana wadzoka modaiso mafainzi zvinhu zvakamira sei kupolice station Alright, inini zvangu vazinyekuti havasi kuzombokumbire honzi yavo yetu police station dzavo aiwa polisi haikumbiri but nyaya inongoitika ndekuti iwewe ndodi kuchiziva madhiri ako unoziva kuti polisi na7 inenge yauya saka kuma 66655 unofanira kunge waapa nzvimbo kana wakolekta munhu wako enaiti wogara watora kubaya naye padheni because ukada kuti wozoda kuuya kubhawa kuma9 kana kuma10 mabhawa anenge avharwa vamwe vanhu vanenge vaenda kudzimba dzavo saka ungogara wauya kana waona munhu wako short time kana waona munhu wako enaiti wogara watora kubaya padheni sanda mapima maproblems angosangana nawo kubasa ya maproblems atinosangana nawo 1 varume vacho havasi kuda kuburitsa mari anda kuita bonde newe nemari yaari kuda iye kwete yauri kuda iwewe 2 vamwe vacho havadi maprotection zvezvokuti izvazvo tava nemusikana kuti unenge uchida mari then iye ari kuti nini mari ndinayo but kana uda kuti ndikupe mari yakati ngatiitei zvisina protection saka panguva zvine zvakaoma mba munosangana pekutotangira unozongoona kuti rega ningori wesuicide wozongoti but one day haribva rarwarisa ndo zvinozongoita but vamwe vacho varume havadi maprotector havasi kuda kuburitsa mari isu teichido mari tine mhuri dziri kudzimba senge ini ndine vana 3 one ari grade 6 one ari grade 4 one ari kuenda kuECD izvezvi kuti ndikwanise kuwana kana 20 yese kuti ndivatengere chikafu ndigotumira kwavari ma1 saka unozongoti ukawana mukabusiness kekungoito ini ndotengesa hangu mazai akaboiliswa ndikambotengesa tengesa ndozobatanidzo mari yangu yemazai nemunhu wangu enaiti ndowana kamari kari nani night inenge ichiita mari night inini yandee ndichida hangu ndakazvimira ndee ndichida 20 asi but 20 manje haisi kuzobuda parozongobudawo ma10 ma12 iwayaya pamwe moto kuti ndoto kuti ndine 5 moto ndine 7 kana ndine 5 saka zvinokuenderana nekuti iwewe uri pahari nemari zvakasvika pano kutaura chokwadi zvamwari chezvezvo chihuri hachina kwachinombotiyendesa taneta nazvo izvi haisi nyore kuti munhu unobva kumba una munhu wapromisana naye kuti ndikuuya ikoko unomira pabhawa kuti mwana womwe munhu achauya ondikecha kwaakasauya ozondikecha plus haisi nyore ungoti murume wese newamwe wanenge wakaita sei uchingoenda nawo uchingonoitwa mwana ukuita zverafu umwe ndaanokuita zvakaita sei umwe ndazvakaita sei zvichanakidza izvo zvamwari chezvo paroda plan plan b ndoyatakuti because chihuri inini ndakazvimirira hangu side kwangu chihuri handichanakirwe nacho hamuna mufu wamunozvangarira kuti pane dzimwe mbingo dzekuti hadzirwadziwe nemari anogona kutongoyosvika kuti ndepi bo awadi ogona ngokusira mari pamwe asina kana zvatombokuita because unenge uchiitisana naye because chinombotanga chiri chihure cheukechanaka achikupa mari achidi zvozosvika panguva yekuti pamwe pacho ane mbinga akutombouyo achingosvorova asina mari ozotomuso anenge awano kuti mari ombokusipaka saka zvinenge zvichingoyangoengetsi munyaya yemari but kuti munozoita attachment maclient zvakafanana nekuti okufadza ichaizvo zvokuti munozopedza mangu kuti magara chero mari yenyu muinayo munongodzoka ndichaire komana ya ipapapo pane pa2 because ndiri munhu kandine mafeelings ndozodo because izvi zvechihure inyangoti unofanira kuti pamari ndokupa bonde raunenge uchida but pane time yaunonzwa kuti ndikuda someone wandinoda pane pamwe paunyatsoonzwa kuti nhasi ndikuda bonde remunhu wandinoda saka client ikandinakirwa kabo kana auyawo zvake musi wacho ndiri kungobudawo zvokuita dziri ko maane time yakareba zvakadii muchiita basa iri inini ndane 2 years zvakatanga sei ya inini zvakatangira pakuti murume vandanga ndakarorana naye ndakasiyana naye nenyaya yekuti anga kuita zvemadrugs asingandichengete kumba asingagari kumba kwacho aiti ndiri kumusha ndaigara kumusha unonzi kwachihoto akaenda kuharare oenda unoti nyari kwendichirarama nemari icho ndichidini then ibva ndawana basa ndatanga kushanda mushopu ndashanda mushopu meme ndakuchengeta mari yangu yakwana zvandaifungira ndobva ndavhura shopu yangu yegrosari kunonzwa kandawo uko kwachara kuko ndavhura shopu yegrosari ndaienda kumesina kozi ndandine passport madhezi acho ndaienda kumesina pamwe pacho chinohodha hembe nesipo chichinchiya nazvo saka muzukuru angu bva nditi gogo andeye kujobek timbonoshande then mubooste staff yenyu iwa ndibve kusura zvinhu zvakachipa bva ndaenda nemuzukuru angu saka ndasiya hanzvadzi yangu inini mushopu imomo
vandanogara 3 months kuJoburg. Pandakadzoka ndakawana mukomana apedza basa, kusina mari, kusina chinhu. Vandabva kwakandau vandakuzogara kudema kuno. Saka kudema kundagara kuno kundandisina kana zvimwe zvandaikwanisa kuita kuti ndiwane mari. Ndo pandakatanga kuenda ndimbonomira pamusoro ndimbojenga ndimboenda parima ndimboita sei. Pezira takutomozoti staira racho ndora atopo. Ndobva ndangotanga. Ndatanga vanda pane pandakamboenda kunoita zvekutsvaga mari kunonzwa musiwa uko. Ndakaitwa rafu nemwe murume zvokuti ndakadzoka ikoko ndikasvodza uyu musikana wetalent ari talent. Ndakasvodza talent kuti nini chihura ndichadi. Uyu ndakasvomudza ndakasvoti chihura ndichadi zviri nani ndiboilise mazai yangu ndiite zvekutengesa mazai. Tala akati manje zvinobuda, ndakati zvinobuda. Because pandakabva kunda ndakati uya ndatenga makireti angu emazai, bhaketi rangu chichi. Vandatanga kuti zvokuti akanditi ndoda short time anditi, but ndainga nangoona kuti munhu anenge ari rafu. Vandatomuti nitomutene zvokuti short time mari ndati 10. Ndakamukwidzira because ndaisada. Abva nditi 10 yacho ndinayo. Pane vamwe vanhu panzvimbo vanozvitendwa ana makuru vanhu vanenge vachitonga varambiro zvanenge vachiita. Vandamuti 10 zvikanzi bo hande vataenda kuroom kwakwe. Tasvika zvikanzi aina handigoni kuita sex mune light. Ndikati manje kana zviri zvemurima ndiye ndisingatooni. Kana zvisingaiti kuti ite light ri on ngasiyana nazvo. Zvikanzi musikana iwo ndakuonerera. Dzima lai ndikati light hansi kudzima zvikanzi ora iti bo chindipa ndipfeke. Ndikati iwo condom ndokupfekedza ndini. Vandamupfekedza. Pakuita bonde pachaita zvekukigiridza zvekudoti protector racho richase ribvaruke vanatoti kwayo boy here uri kuitewo zvikanzi bo. Ndikati hakuna boy akadaro, kana uri kunoda wasikunakirwa iwe gara wasiyana nazvo. Hanzi aiwa bo ndaita ndibandati bo. Atanga futi kuita abva adai oroko rake bva abvisa chi condom. Ini ndava ndazviona manje vandamusundidzira bva adonha pasi zvikanda kumamisa. Imi ndakaona hora. Ndakaoneswa hora kubva mangwana acho ndakabva ndapeka ndakauya kunoko ndikati andiroora. Ndobva anditi saka handina kuproducer ndidzosere mari yangu. Pandatora mari yake aunzaona kuita chikapa chandanchida futi ndidzosere mari yangu. Vandamudzosera mari yake. Mangwana makuseni ndobva ndangomuka ndakaita sei ndakabaya zvangu kunoko. Ndopandakabva ndasvikotanga kuti hangu zvekutengesa mazai kwete kuti handichahuri. Ndikaonawo pane zheti rine kamari karibo ndoita hangu madhira angu asika haina ndichanakirwe nazvo. Zvoda kubvunza zvotemi mari. Aiwa uchadaiwe ndazviona. Pane chirongwa chakamboya kuno. Kuna vachinzi vanokwanisa kupiwa kubatsirwa kuti vatange maproject. Ndi mukadzi waChief Seke. Zvakazoita sei? Pane zvakazoitika. Chirongwa plus venyeradzi vakauya vakabatsira. Hongu vakauya vakabatsira vakadzidzisa vanhu vakadzidzisa. Vanhu vakadzidziswa vanhu vashoma. Handiti nechikonzero chekuti kunonzi kune chirongwa chiri kuuya kana kuti vanhu toda kuti tiungane tizotaura zvekuti nezvekuti. Hatiudzwe in time sezvatakaitwa izvi zvekunzi kuri kuuya veAIDS Council takaudzwa nenguva. Zvechirongwa chekunzi kuda kubatsiridzwa vanhu kunzi vabatsiridze pakubika nekudiridisi. Ndiri se ndakangoonekwa pamashops ipapa vanhu vatiungana vada kutoenda. Ndobva ndanzi uya handi pamwe handina kubikira vana ndokwanisa kuendera ndikwanise kuenda. Saka izvi zvekuti kubatsirwa kanototira kuitwa maprojects zvinoda kutoudzwa paine nguva togadzirira toenda. Hazvida kuti kuenda hatidi tinoda but tinoda paine nguva kwete zvongoonekwa ndiri kufamba pamwe ndine zvandiri kumhanya zvokuti ndiraramise vanhu ndongonzi handei. Zvechirongwa chekunzi kwakabatsirwa vanhu vada kuzogadzira sipo nei vakaenda asi vashoma. Vazhinji hapana akaita chirongwa ichocho. Ini ndikuda kutaura ipapo zvakambotaura. Kwewe usati wabva kune bundo apo wakarohwa here? Aiwa kuzi kurohwa itsinga. Ndeida kubvunza wakamboenda kuchipatara here? Kuchipatara ndisati ndaenda. Kochii? Ndine kakutya. Unoifarira tsinga yako? Aiwa ndifarira handitoidi. Unotyei naye mwanangu? Ndinotya plus mari yekunobviswa ndoyandisina. Sorry, pane vasikana vanga vachitaura nyaya yekuti tinongonzi ipapo handei pasina notice. Mabudiro anoita mari anosiyana. Dzimwe nguva dhona anongoti ndine mari iri kufanira kunge yashanda ichipera by musi wakati. Saka kana uri kuda kubatsirwa shuwa woda futi notice yakati kuzivisa kwakanaka. But pamwe pacho nzwisisai kuti mari hadzibudi, especially mari dzemadhona hadzibudi mubibiro wamunofunga iwoyo wekuti uri kuda notice. Pamwe pacho pane munhu anongoti pazvamukira tsuro yamukira makumbo, pazvamukira ipapo ndakutoita sei ndakutomhanya.
shuwa unotoshavafona kuti nhingi nditengererewo vana hafu lofu undipire but iwe waenda warega here kubenefita nekuti hauna kupiwa notice. aiwa ipapa hatisi kuti hatibenefiti nekuti hatina kupiwa notice but kuti inini ndiri kuti sen at my side ndakangwangwa ndiri pamashops ndisina kana kugeza kana kuti handiti saka handaikwanisa kuenda saka zvinhu zvinenge zvichida chinzi mangwanasi kana tiri kudai at least tinobuda takawanda. aiwa inini ndikakutaura ipapo inini ndine chiguku pakauya mai vakati vari kutitumira mbeu nebhinzi wasikana tesi asi inini takatowana kunenge bhinzi nembeu dzakauya zvikanzi vasikana imi hamuna pekurimira dzizao dzakaenda asi mari hadzina kusvika sanga vakatitumira mazitedo akaenda asi vanhu 5 kana 4 ndo vakazopiwa tikutonzwa kuti dzakauya asi mbeu yacho hatina kuiona. So tiri kutarisa nguva tine kumwe kwatinoda kuenda